kunyange vanhu vari kuchema-chema vachiti aiwa Idi Mnangagwa angatora seiko chigaro chasachigaro webazi resadc. Aiwa muri Zimbabwe, aiwa Sadc yazopinda muZimbabwe manje zvinzi aiwa vazouya kuzogadza Idi Mnangagwa. Saka pinda mashoko awazere noti bva wasubscribe wolaika wotina on the bell icon noti pinda munhu wamunzwa muchinzi bazi remubatanidzwa wenyika dziri kuchamhembe kuAfrica resadc secretariat riri mugwaro rechipiri rekugadzira muZimbabwe kuti rione kuti nyika yakagadzirira sei kuita musangano uyu. Zimbabwe iri kutarisirwa kuita musangano uyu muna Nyamavhuvhu apo nyika ichatora chigaro chasachigaro. Muna kukadzi gore rino boka rakatsigira chivakwa chitsva cheparamende muMount Hamford senzvimbo huru yechiitiko ichi mushure mekunge vafadzwa nezvivakwa zvacho. Chivakwa icho chiri kutungamirwa nemutevedzeri wemunyori wesadc Dr. Judith Katera charatidza kufara nedare reparamende idzva mushure mekufamba kwemaawa maviri kuchivakwa icho chakavhurwa zviri pamutemo gore rapfuura. Zimbabwe ndiyo ichatora chigaro chasachigaro wesadc kubva kuAngola pamusangano uyu uye ichange yawana mukana wekupa magwaro eurongwa wokugadzirira musangano uyu. Saka ndo mashoko ari kubuda zvinzi aiwa Zimbabwe kuti Idi Mnangagwa ndiye ari kuwana aiwa chinzvimbo chasachigaro webazi resadc. Asi kunyange vanhu vari kuchema-chema vachiti aiwa saka sadc inenge isingabetseri shuwa mutungamiri wenyika angapiwa chigaro ichi, asi vanhu vachikomplaina panhau dzemaelections. Achimbotudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi. Apinda mucomment section medu, so subscribe, kulike, chanotima on the bell icon.